Dumela dumela mahulu, ndadzoka zvekare pano. Mhuri yeZimbabwe, unoziva kuti I am the nyaya metician. Ndinofambira nyaya idzi, ndichidziweka nyaya idzi kunge metsi. Pane nyaya yandibata bata panapa, nyaya yekunzi Seh Calaz aida kutengerwawo mota naSir Wicknell Chivayo, but hanzi achatengerwe mota nenyaya yekuti akanzi akarasa muromo achitaura message yake yakasenda musi wa 22 December achiti 5 months tabva kumaelection, hapana kana chachinja, tichingorimo mumastreet, hapana kana any change yakaitika. So Wicknell Chivayo ndo pakabva anoita zvikanzi artist uyu ndaida kumutengerawo mota zvandiri kuita vamwe, but handichamutengeri nenyaya yekurasa muromo kwake kwaakaita. But mhuri yeZimbabwe, tikada kutarisa nyaya iyi, zvinhu zvinotoratidza kuti hazvisi fair, because mukomana uyu kana akashandirawo musangano sezvakaita vamwe, anofanira kungotengerwawo ka, because imimi makazvitarisa, mhuri yeZimbabwe, do you think kuti ichiri mari yaWicknell yekumuhomwe here, kana kuti Wicknell akutongotambawo front yekungotenga mota dzemusangano? Imari yenyika kai, because Wicknell anenge achibudisa mari muhomwe achingotengera tenga vanhu vese. Ayo aya mabenzi aya atomareward, because saka mutanga taona ka vanhu vakaita sana Holy Ten, vamwe vakatengerwa mota, ndosingatozivi ndiani amutengera, but unongoziva kuti yakazongobuda chinzi yakatengwa chi kuside ikoko. So I'm sure kuti ndo skillful rimwe rinenge riripo rakatambika, but Seh Calaz akungopindwa amene kuti imhepo here kana kuti chii dzine zvakuda kuitika, akutonzi achatengerwe mota. A imi, zvinhu zvakadaro hazvisi chaizvo chaizvo. But anyway, mota yekutengerwawo futi, ah, zvinonetsa, zvangondokusvibisira zita. Asi dai ndandiri neSeh Calaz wacho inini panapa, ndaibva totanga kutoshandana, because haungandirambiri kunditengera mota nenyaya yekuti ndataura chokwadi. Kuona kuti iye kana akapenga, kana achiti atengera vanhu mota, ngaatengere Kulen TV, ngaanotsvagira vanhu akaita sana Kulen, kana kutengera The Nyaya Fashion. Inini tengera ka The Nyaya Metizhet, tunotenga mota. Iwe ari kutengera mota, tengera kana Gafa kana vamwe vanhu vakawanda. Mune maorphanage akawanda munyika munomu vanenge vada kutobatsirwa. Zvezvimota zvine basa rei? Zvimarata izvo, ngagare kane zvimota zvake. Aiwa, uri fani vanhu.